Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Makadi, makadi salbunani, welcome to Sly Media TV with your host, Shorai Murwira, programming Yamnofarra Women Rising to Fame. The program where we'll be talking to women from different sectors. Tishitaura nao vachitudza, masumukira varukuita in the midst of this male-dominated society. Today, I'm in Mazowe. We traveled all the way from Harare, from our studios. We are used to doing this in our studios, but nasi tavafambira. Ms. Shailini Murove, the owner of Uvepo Resort. We want to talk to you. Kuti atudzo kuti zvinombofamba sei kuti tione vakadzi vachisumukira. Vamwe vachichaiwa tiri kudzvanyirwa nevarume. Ko isusu zvatiri pamusoro zviri kumbofamba sei. Rikatikurukure navo vatiudze tinzwe nyaya yavo. Ms. Shailini Murove, welcome to Sly Media TV. Thank you so much. Okay, we want to talk to you about this Uvepo Resort. Mm-hmm. As a woman in this community, we are used to know this achionwa nevarume and varume vachita mabasa epamusoro, but we are seeing you as a woman mutori pamusoro. Muri kuzvifambisa sei? Chekutanga nongoti inyasha dzaMwari. Yes. Zvinhu zvese ukazvisa mumaoko aMwari, vanokutungamirira vachikupa direction. Ini I'm a 59-year-old woman, a retired civil servant. Saka ndakangotanga ndichingoita zvecatering ndichiketa kuma industry saka until such a point yekuti I needed kuti ndichikura in my business ndokubva ndango mari vandizariro nzvimbo ino kuti ndi expande business rangu saka panapa it's a center in a theme ye culture. We approached the Mazowe Road District Council and the National Museums and Monuments. Saka project yedu ino in a different flair. Yekuti isu we want to promote firstly as women, we realized kuti tisu tinotodzidzisa vana vedu. Culture yakanga iriko yatakakura tichidzidziswa isusu. We realized kuti generation yaiko zvino vakutiraske. Saka nzvimbo yedu tikuda kupreserva the culture yeZimbabwe. That's why uchiona kuti zvinhu zvatikushandisa panapa tikushandisa zvinhu zviri local. These are bamboo chairs. Toshandisa National Museums and Monuments yatikufambidzana nayo. Vakati they want to preserve nzvimbo ino iyi iri sezvairi. Tichipreserva as well culture yedu yeZimbabwe. As you know kuti ino Mazowe ndo nzvimbo kwaigara nambuya nehanta and we all know kuti mbuya nehanda culture yedu iri around nzvimbo inoi ndo nzvimbo ichiri kuchengetedzwa a bit about the culture yeZimbabwe. Saka if we tikazofamba unoona kuti kana magazebo edu toda kuita traditional village, cultural village yekuti tinge tichidzidzisa vana tichati vana vechikoro musi Friday pane vari kutoya hatisati zvedu tane mastructures nenyaya yemafinances. But we are getting there. Kuti iwo sati waroorwa tinenge tichitova nedzimba dzekutoti vana tinenge tine maelders macounselors vana mbuya vaivaive kuti vanenge vachikuudza kuti izvi kana waroorwa vamwe vana vaiko zvino havagoni kana kuvesa moto saka we'll be having those who want to bring their children for weekends kuti tivatrain kuti kudhara even kuti kudhara vamwe vana havazoiti mukaka unobuda mumombe saka tichaita a traditional village as well yekuti tinenge tine mombe tiine mukami wemombe murisi wemombe tichivaratidza chero history yavari kuita even including above all the history yedu yeZimbabwe iyakanyanyisa muno munzvimbo yedu yeMazowe saka ndo zvinhu zvatikuita panapa zvimwewo hazvo but our main focus if you see even our kitchen it's a traditional saka chero mapizza atinenge tichiita isusu anenge ari ma flame baked pizzas even ukakaona ma braai area eda we do it the traditional way so that vanhu vanenge vachi kuti tiite zvinhu zvekupreserva tichange tichisevha vana sadza zviyo culture yedu saka ndingati ndo main theme yedu and yeah.
Okay, that's interesting. Thank you so much. The other question that I'm going to pose to you is that how, or are there any other things or programs that you are doing to uplift other women that's in my, this community? You know, like that already, think it because as a ratio, as a beans, it's a mukombo, pamperpeda, panima farmers are ripo. Saka, madzimai, as you know, madzimai and you, and in Gacabereca, no one and in Navavo, Acabereca, Manacum Sana, a parque and a cumunda, Sakatuda Cruz, Rocher, and Rachel Romeo Hutti, madzimai, Dugan, Gatma Bateo, Shaganaga. Nobody, you would find it, it's mainly the woman, Anunyanakshan, Saka Tate, she support a madzimai. Tichitenga from them. Actually, that's what I've started to do. My road runner, Shio, Chish, and Obi Kapanapa, Uku, ndinotenga from the local people. And I really do not shadow Shandana or Futi Kuti Pani program. And look, I need to get Anga, Chichi, Saga, yeah. Tichi, Todakto for my an organization, Todakto for my Yakushanda, and Madzmai, Iwayo, Tichi, my trainer, Upambera, Potuita. Fish pondi, tinget employer footy, madzimai, because madzimai ndo anotoziva kuchengetedza, kana ukaona vanochengeta huku is mainly vanhu vechikadzi. Saka even zvekubika sadza, sadza rezviyo zvi, madzimai ese atichita nawo. Then ndine futi, yeah, it's a male dominated area. And even kuno kukwacho ka, you'd find zvanhu vakawanda vanotya nzvimbo dzinenge vana mazowe idzodzo nenyaya ye traditional, but inini like I said, pekutanga kana mwari vachingo wakava knowledge omukati mupenyu vanokutungamirira. Ndiri into mining. Would you believe it, a woman in mining? Because it's a really male dominated sector. Saka you'd find kuti chero ndichi driver ndichienda ikoko vanhu vanenge vachikadzi ari ku dzimwe nguva ndotodzoka usiku, but you would find kuti as women, I would want to encourage women ngative ine zvivindi. Because Mari kana ukango believe mna Mari, you would find it unongo ziwati marwano ndichengetedza. Kana even zvekuti migodi, there are a lot of things zvinodzosera madzimai kumashure nenyaya yemacultural beliefs as well, mamwe angori negative anongoita kuti vakadzi vangonzi. Saka you would find kuti kumaining kwacho kune machallenge kuti pamwe unenge uchinzi pamugodhi hapaendwe nemukadzi. Saka but you would find kuti uka uchibudisa mari yako uriwo uri kusponsor, how can you not supervise zvinhu zva? Saka as a woman, we have to be strong and defy the odds. Zinoita kuti trumpet chingo. It's not like kuti I believe in je and that's wrong with gender equality or what, no. But I simply believe kuti vakadzi atifaniri kungodzikisirwa pasi just because you are a woman. You can't get into this area because you are a woman. But we are also Mwari vakatisika in terms of simba zvaroga. Atina idurofanda, but in terms of kufunga nekuronga, vanoti musha mukadzi handiti mwana ndimai. Saka it's the onus is on us as women to take up our responsibilities and to take up the chandingati chivindi, the courage, zvoda courage, pachirungu courage ndo inotongodiwa. Saka I really want to encourage women ka ngati hapana munhu anozoya achikusumudza iwo kuti ita izvi, but iwo wega I'm a woman, I'm a mother, I have to look after my family. And I have to leave a legacy for my children. I saw you driving a wild beast, the motor ragamuchi driver. And in this community, itori community kuti inengeri sort of remote. Yeah, sure. Iruguma shure inevanhu vachiri kubelieva like some cultural beliefs kuti vakadzi havafani kudai. How do they take it vachikone muchi driver the motor muchi I saw? Yeah, vano my ladies even varume vano ku respect. Okay. And vazhinji vanobva vati dzidzisaiwo vakadzi vedu kana kushanda. Dzidzisaiwo vakadzi vedu zvakanaka madha vano muno mundotonzi mama vamwe gogo vamwe chisaka ndinotenda hangu kuti Mwari kuti they see me with a lot of respect. Initially vanhu vanombo resist nekumboti ava, but you would find kuti the more you relate nevanhu inyaya yekuti the way I relate kuti ndiswa kwandakaita nevabereki vangu
yeah, my father was a teacher and right tino associate ane munhu wese. Saka the moment ya uno associate ane munhu usingatarisi social status yake anokwanisa manje kutanga ukurelate newe openly. Saka they now see me as a mother kwekutanga vaimbonditi muda kuti dzinga muda kuti torera but inini pandaka tanga kungo wa open navo ndichivaudza kuti aiwa inini ndikuda kutobatsirana nemi. I'm a mother, I've got children, saka ndina hutsinye wekuti ndingakuitirai. Saka you can conduct a lot of respect by if you respect another person as well, anobva akupa respect. Saka now they see me as their mother munom zvokuti chero ndikasangana navo murodhi vanomhanya vachijambira kubeki mama. And you'd find it in a area futi ine makorokoza a lot. Makorokoza anogona kuitira rough, but iwewe manje iko zvino. And it was a picture of Famba was sick because I know that I'm not Mama Edwaya, Mama, not in Nant, Nakuba, Wona, Semakorokoza, but I took them as my children because I also have Vanava Koma and in particular three boys, no one girl. Saka, Unungo Jungo Shufungo, Tikoda, Mana Wang, Kuraskako and Kwabati. I take that as an opportunity, Kuti, Diva Batsiri. Saka, I don't just see myself as a woman in business, but I also see myself as a mother in the community. In the community. Rama mairi kune vaiita zvakawanda vamwe vaiwe vachiita fish poaching umo vamwe vachitema miti but now takagara navo ndotaura navo ndikamwana achiita izvozvo kana kuti musango umo achitema huni ndomudeedza kuti ara vaitiza ndovadeedza ndoti mwanangu tarisa future vana vako vauri kusiya saka kana ukaonekwa uchitema hunidzi ukasungwa chii chinoitika kuvana vako. And a lot of them have changed completely. They are also destroying the environment. They are also destroying the environment. Illegal. Saka ndinoti enda mwari kuti vachinja vakomana ivava vamwe vato vakumabasa votaura kuti handichaiti zviya maicherwa zvekuti kumberu makorokosi vachitsvaga anubviya kuti mama tikurama ndoti aiwa vanangu rarama nenzira dzakanaka kana uchida maini kumaina huya ndikuipa basa kumaini kwangu kana uchida vakomana but vasikana as well you'd find kuti yeah there's a lot of change in kana vachiona they look up to me as a mother also in community muno saka That's so interesting. In terms of employment, and I'm going to tell you about mine and my panaba. Vakadzi here, they were toyo, vachishanda mabasa ayo akafana neyoku maina. Panaba, kumaini, of course, kune varume. But kune like vanotenge vakani tuck shop mukadzi anenge achitengesa vanhu zvinhu. Panaba, I employ mainly women. Because so far, like, takavura hatina zvedu nguva yakareba tavura. You'd find that my groups anouya panapa. It's mainly women. Vanouya vechechi, vanenge vachiuya nemadzimai mamwe anenge achiuyawo kuzongosanganawo vachifarawo. Saka it's mainly, I don't know whether it's coincidence or what, kuti because I'm a woman, maybe. Yeah, but I believe as women, they've also been very, very supportive. I've had my Christian groups, Emma women. And even the lady, I can't eat a project proposal. It's a woman, and she was so excited about this project. So, but you would find it's, yeah, because they've been involved in a lot of support. I've got a lot of support from women who have encouraged me with the project. You know, to cruise zero, but as women, we can also imitate you. Okay, thank you so much. So I would ask you to take us on a tour. Tishimboona zvishoma-shoma zvamuri kuita. Okay. All right. Saka apa tine nzvimbo idzo dzinzvimbo dzekutandarira. Zvinhu zvingori natural. Iri taya chairwe. Then iyi tambwe. Saka this is a very comfortable seat. Ukagara pairi is very, very comfortable. So it's recycling and recycling, okay. Exactly. Wow. Then ukaona iyo iruko kutuse ne demo iyo munhu anenge akarelaxa aka water level ndo yakudzikira zvaita takaisa saka vanhu akauya ma guests edu unotoita kunge uri kune imwewo nzvimbo kunge uri pa beach like actually takatoisawo proposal yedu ku the relevant authorities utise artificial beach because it looks it's a very beautiful view if you can see saka ukaona apo. Why Nyaika was in the store, Iro Gomer, Dornon's Barazan, why? Do Paka kept you on Bianne and up.
Okay. Ipapo pagomoro wakatarisa irure. Oh, that's interesting. Saka that's why nditi national monuments vanhu vanoya pana patitori package yedu ino involve vanotipa someone a tour guide. Don't because ndova ne history yenzvimbo ino yemazoe. Saka we take people ipapapo vachinoaratidza ruware paigara payanikira mbuya nehanda hembe dzavo neninga racho pavaipinda ne unfortunately dzimbadza yavapo dzinenge dzaka but iyoyo then iwa yando ma blue user emazoya ehe saka isu nzvimbo dzedu you would find to mastu instead of my chair a plastic we have got this mastu user takangotora moma mune anotonona ma logs akanga akangodotema wa saka takaita itongotora anona inotwa an old log yakatotwa tikama checka ndoato user is choose eh then ma chair ndoanda kutsanangurira ema bamboo. Then apa bonfire. Takaona kuti zvairi winter iko zvino. Vanhu vanenge vachiuya dzimwe nguva kwekusvitonhora. Saka recently did this kuitira kuti vana vari kuuya muzuve Friday. Weather inogona kungochinja. And also I think I'm seeing something. Doesn't it resemble moto paneswa moto? Kumusha exactly. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Because like I said, it's cultural in a flair yedu ndeye culture. Then if you see kuti miti ukaona Patrick pataka vakipataka kaisa mabagazebo uyu muti unonzia muonde mafruits acho saka zvandataura zviya zvokuti kudhara isusu pataka kura tasingaenda kuma hospital isu taita I don't recall ndiri mudiki taingoenda kubaiwa nhomba because taingodya manatural fruits nemashizha acho saka you'd find kuti panouya vana unovadzidzisa futi kuti these are the natural indigenous trees and mafruits aya ndo aiitisa kuti tisakura tichirwara rwara saka if you see kuti panzvimbo pedu panewo iyo pozoita iyo yakazara panzvimbo inenge ine mafruits futi iko zvino haisimu season zvayo but ndo yakazara kana even the macone tea pamwe tichasangana nayo ndakanga mazvimafruits zvacho ndezvebrown so vanhu vanotoyati but zvese zvinhu zviri pano zvimwe matrees amwe acho anoshandiswa for medicinal purposes so noti isusu waitongoziva kuti ukarwara onzi tsenga mashizha emuchecheni wotoita wotopora. That's number in the doctor. It's another place. My guess is a bamboo house. It's a bamboo house. Again, it's the bamboo here. Yeah, ripple. Saka, she must choose. Then, apple, not a saka, and a beige, ready. Takango tora. Kuvanoita zvetimba vaive chipranga chipranga ichi tobva tatochiita chibhenji munhu otogara akatarisa hake padhemu atarisa zvake mvura it's natural and you trip pazasi pei pemuti enjoying nature sezvairi pasina zvinhu zviri artificial zvekuti saka is deliberate kusiya pari rustic like this. There are people who really love it. Pane zvimwe zvataidzama kubvisa midziyo. Then there's a couple, sorry, I'm not being racist, a colored couple who came and they said, please don't remove that because that's why we came here. To leave it really rustic and yeah. And taingoshandisa zvinhu zvingori izvozvo. Zvimwe ayo like ma chairs ayo kamaona. Takatotora maoffcuts pane munhu anoita zvekukata timba uya and it's almost like for nothing. Saka yeah, no project yedu iyoyi. Then uko tikafamba tienda uko tiukaona as well kana maswing edaya apa is another bonfire yatiri kuweka on as well. Choto chiya chongostora icho saka tichida kuti vana pavanouya vokomberedza apa vakagara pazvimaturu unfortunately sasi zvachanyatsopera kudhara handiti vana mbuya vaigara vakakomberedza moto vachiudza vazvikurungano saka like I said paya pekuti tetane cultural village yedu kana yaita vana mbuya zvemadzimai zvavataura zviya vachiuya vana mbuya vaya so that culture yedu inoramba iri because there is a lot of
things in our African culture that we have abandoned. Zvatofanirwa kupreserva. Because, yeah. I will not say much about the girl child, because you know, are different from the girl child we were there. Saka maswing, antunaona takangoti miti, iripo iyoyo. And Forestry Commission, wakaya wakatiti, mongo visa, irines, ya moona utitutu, kana pane munzu, wapa duze, but leave it as it is. Saka we are preserving as well, conserving chi, the miti iyo, saka tungoti, tungoshandisa. Miwande ya wae wanafuti nezuma trees shia shandanga shitawara shia. Saka, we continue to enter kumashuma kasebo shedi, sho. Ingifuti, taka shitora pa panoche kwa matanda, but it's a table now. It's a table now. I off-cut kwa rari off-cut, rari toti, anoda uni, then isu sutikatora. Saka wano anenga wa shida kumashu, awoma drinks awo, gatsikapa. Baka gatsikapa pa table, yoyo. Alright, this is interesting. Then uku mashu, makasebo shedu. Okay, I think let's just do makasebo. Then tine 3 hours iyo. Oh, alright. Okay, let's go to the 3 hours. Saka ka wokwe kedu uchinyatso onzwa kana kuri kumamheru kune kuti fefetera kune kamhepo epo yakanaka saka ma price stands edu mashinji tongo takangoita iku vakavaka o kuvakirira ayo alright. Saka pana apa yenga iri fish I treehouse. Okay. Saka apa ndo patakaisa apa takaisa apa it's I fish nokuti tripa jam. And mune fish dziri natural home. Dzekuti yeah, indigenous. This is my broiler. It's not like a so good. Oh, Saka, apa. They pay good to Mkayana Sekuru. And our cats are quits upon Sorapo. I'm going to relax such a whole panapa. Nichita Ranaya. Family from Sorapo. Then our Sukuru. One going to end the upper. Saka, Bachitamba. Bakagara. This is a sitting area for kids. Get body. Chokarika, chitombochikoki. Iyi inonzi lantana kamara. Inongowanikwa musango imomo. Saka instead of clearing and throwing it away. Oh, the lantana ndo ino. Lantana kamara. Ndiyo iyi, saka mpeya takashandisa kuita. Vanenge vachidawo kuya nezvimakushini zvavo. Anongokanda, if this is uncomfortable, unongokanda. Onapo, takatoti relax. Orilaxa, ori ipapa apa. Okay. Then apa foot it's a place yeku relax apa papa. Then pamsora apa and. Saka apa unaona chiku preserve. Inindova kumashingo kwachivi. Ndakati unotora magava kavayo kumusha kwangwa. Uri kuona but it's looking beautiful instead of putting maruva ma Marose, I'm not against that, but it's also thin here, don't you? Because aloe vera, gawa, roshandi spa for medicinal purposes as well. Ukans, one doom brokans, watching, oh, aloe, Yavano Tengis, Iapunzi, Vana forever living, Manusansa, Saka is so tooty. It nasu is Munomi Kamel, Shaka Zara, Shandisa, Msango, then he tree house, Yakuti. Kana muri a small family mchida kuya kuzo relax awo. Apa umayinde shi stepish. Right. Oh gara. Tinaro si chera baba. Maka gara. Deni. Maka gara. Mana. Okay. Apo. Apo kamchida wa mwira matu zingi. Deni isho shi. Kana kagane gashande esi katebo. Deni. Baba awo relax awo rifana apa. Maya kamchona shemi demrenyu.
cultural environment. Kind of like she is too young as a writer. Eh, my mad mambo akudara, doji karuai garakudares. Oh, so kada rish, eh, cops naga my chair. Eh, behind those as a writer my chairs. Akudara, eh. All right, this is interesting. That was Umurove, the owner of Uvepo Resort. She also told us that she has some other different businesses. She's into also mining. Mm-hmm. As a woman who is in a male-dominated community, she's managing to climb the ladder. Thank you so much for joining us, for being with us. It was a pleasure to give you another program, another sector of the Women Rising to Fame show. For me, Shorai Murwira, see you again next time. Bye-bye. Thank you.